asi mumwoyo menyu muri kunzwawo sei kuti mwana akaziwa baba wake? Mwoyo mangu ndikufara. Ndikufara zvinhu zvandaisatarisira. Ndikufungira kuti ndichazoti chipa changa ana baba wakewo. Ndaitofunga pamwe baba wakaparara kare. Wakafa. Ndaisatomboziva kuti baba waiva penyu. Okay. Saka zvinhu zvekuti zvekutondifadza. Ishuwa ira achadzika nazvino dziripo but chipo ndachimutadzai acha baba ndaiona kari katikitiki kudai kana ndashatirwa hamene kuti imwe yatsvina kuti imwe isingatogara navarume kana kuti pamwe emadzinza chaiyo pamwe ana madzinza teguredi akafa asina kuroorwa handitozivi ndaisada kuti vasina nebasa rese baba ndaitoona kaita kadikidiki kudai vari vadhara kudaro vari murume mukuru kwandiri ndaiona kaka munhu kadiki kana ndashatirwa nekuda kuti ndaimbovashaudha zvokuvari saka vaita kamwana kadikidiki kudai zvokuti kakuvarova ndaitoona kunge ndinogona kutovarova ndasazvosvika kupa kuvarova asi ndaitoona ndogona kuvarova baba. Papo ndotongoti iye achadzadza ndibata ipapasi semunhu unenge uchifunga kwawakabva nemararamiro wakaita nemwana ufunga kuti munhu akatogara zvakare kutofara zvinhu ini ndichitambura kudai ndo zvinhu zvakauya mubrain mangu handina hangu mhosva navo handinadaka nawo but ndaingoda kungovabatisa chete kuti ndakatambura iwo yazowanda kunoku. Kura kuti baba ava vane zvavaita zvekumusha kwavo vane kudeketera kwavaita kuombera kunozowanika zvavane kudeketera kwavaita vane tawaizowedzera kuti zvivhunduke kunoku chipotadza kudzikama nekuti zvimwe zvacho nanhasi zvekutondinetsa kuti ungosvika pana baba wake obva atoti zii Right, muri yeZimbabwe makadiko kumatima nenyika kwese kwamuri zita ndinonzi DJ T1 atiri pano pa Teachcatch MTV apo patinobata nyaya dzakasiyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwe chete neakatikomberedza. So ndiri kutora mukana uno nekuramba ndichikutendai pane chirongwa chedu mwana anoda kuziva dzinza rake muri kutitsigira zvemhando yepamusoro. So kurudziro yangu kune uyo ari kuziva kuti ane munhu aakashaya ndinokumbirisa kuti rambai muchiona chirongwa chino zvichida unogona kusangana nehama yako. Kune uyo ari kudawo kutsvaga hama yake platform inoi yakasununguka kuti munge muchiishandisa pakutsvaga hama dzenyu. Saka so thank you very much ndinokutendai asi musakanganwe kufollowa YouTube channel yedu musakanganwe kusubscribe Facebook page yedu musakanganwe kufollowa ku TikTok tiriko zvakare. So chikumbiro chedu chenge chiri chekuti kana kuchinge kuine masponza anogona kutibatsirawo pachirongwa chatiri kufamba nacho makasununguka kutibatsira. Chinongotiremera panyaya iyi inyaya yetransport kunyanya kufamba tichienda kuti chimhanya tichikwira nekudzika. Saka so thank you very much muri yeZimbabwe ndinokutendai rambai muchititsigira nekutipa mazano tikauya nenyaya ndimi vanhu vacho ndimi munotiudza ku comment section kuti nyaya iyi toibatsirana sei tiri pamwe chete. Saka so thank you very much muri yeZimbabwe tinokudai rambai muchititsigira mazvita. Right, muri yeZimbabwe makadiko kumatima nenyika zita ndinonzi DJ T1 tiri pano pa Teachcatch MTV apo patinenge tichikupai nyaya dzakasiyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwe chete neakatikomberedza. So tati nhasi regai timbogara pasika namai Chipo timbonzwawo kuti
zviri kufamba sei kubva pawakasiya mwana kuna baba wacho, zviri kutambirika here uye zvakamira sei? Saka nhasi regai timbonzwe maichipo makadi tipo makadiwo tichikachi. Nhasi ndikuona kuti kana chiso aiwa chakafara chakasununguka handitika. Alright, tiudzei tinzwe kuti kubva chipo pamakamusiya kuna baba wake, imimi pachenyu muri kunzwa sei? Inini mazuva andatowo murwere. Unoziva zvazvinoita kana wanga wakajaira kugarawo. Zvakangofanana nemurume uya anorova. Murume ukasiyana naye unozonzwa kuti pane zvimwe zvinhu zvashota so. Ndizvo zvakangofanana nachipo. Ndikutonzwa kuti pane zvimwe zvinhu zvisipo so. Kuti wange sekunge kana kuti batanidza sei. Saka munotaura kuti majaira kugara ndakatojaira kutogara tichipopotedzana ikoko ataita ikoko yake nekumbondivumbura kwaandiita mbondivumbura nombochema nombodi ndakatojaira. Saka zvinezvi zvandiri kunyepera ndiri kuremewa asandajaira. Asi mumwoyo menyu muri kunzwawo sei kuti mwana akaziwa baba wake? Mwoyo mangu ndiri kufara. Ndikufara zvinhu zvandaisatarisira nekufungira kuti ndichazoti chipo achanga ana baba wakewo. Ndaitofunga pamwe baba vakaparara kare kare vakafa, ndaisatombozwa kuti baba yava penyu. Saka zvinhu zvekutondifadza kuti hondo yese yandairwa nemwana uya yakapedzwa nekuwanikwa kwababa wake. Saka aiwa ndiri kunyepera ndiri kufara. Aiwa, tinotenda. Naizvo zvinonakidzawo kuti munhu kana achinge akugarawo zvakanaka zvine zvazvinotoitawo. Saka ndakanzwawo zvemaichipo zvichinzi hanzi menga muine hasha imimi nababa vacho. Ishuwa here hasha dzinge dziri? Hasha dziya nazvino dziripo. But chipo ndachimutadzei. Hasha baba ndaiona kari katikitiki kudai kana ndashatirwa. Hambieni kuti imwe yatsvina kuti imwe isikatogara navarume kana kuti pamwe emadzinza chaiyo pamwe vana madzitateguru akafa asina kuroorwa handitozivi. Ndaisada kuti vasina nebasa rese. Baba ndaitoona kaita kadikidiki kudai vari vadhara kudaro vari murume mukuru kwandiri ndaiona kaka munhu kadiki kana ndashatirwa nekuda kuti ndimbowashauta zvokuvarizvisa kwaita kamwana kadikidiki kudai zvokuti kakuvarova ndaitoona kunge ndinogona kutovarova. Ndaisazosvika kupa kuvarova asi ndaitoona ndogona kuvarova baba. Nekuti wakataura kanzi mai ava wenge waine hasha. Nditori nadzo nanhasi but chipo makamutadza. Chipo ndakamutadza. Chipo ndakamutadza. Asi imimi takungotaurawo zvedu kwakungotaurawo zvedu senyaya yakatongoitika. But imi makazvitarisa bhoze pandaibvunza baba waitaura kuti hanzi inini ndaingoombera chete. Imi maonere enyu ingori nyaya yekungotaura here kana kuti pane imwe mishonga yaitobatwa midzi chaiyo wachisimudza mhepo? Ini baba ndinoona kunge vane zvavaita nokuti zvingangoomberwa zvinhu zvotodzikama. Vane zvavaita kuti mwana uyu adaro. Nokuti waitonyatsoona zvichiwa kuti munhu yakagarawo wotoona kuti inini mairegai ndichitonyarara kana machitoita makwipwi naye apa kapo nyaya chaipere zvakanaka. Saka pamwe pacho ndaizonyarara kudai nokomutarisa achitake zvinhu zvake. Kureva kuti baba ava vane zvavaita zvekumusha kwavo, vane kudeketera kwavaita. Kuombera kunozowanika zvane kudeketera kwavaita. Vane tawaizowedzera kuti zvivhunduke kunoku chipo tadza kudzikama. Nekuti zvimwe zvacho nanhasi zviri kutondinetsa kuti ungosvika pana baba wake obva atoti zii. Alright, ngatichitarisei tamusiya. Makazombotaurawo naye here kana kuti akazomboya chikuonai? Akatouya. Imi mwana wangu atopusa imi. Muchambozva ndiye chipo yawe. Right, muri yeZimbabwe makadiko kumatima nenyika kwese kwamuri zita ndinonzi DJT1 atiri pano pa Tichkach MTV apo patinobata nyaya dzakasiyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwe chete neakatikomberedza. So ndiri kutora mukana uno nekuramba ndichikutendai pane chirongwa chedu mwana anoda kuziva dzinza rake. Muri kutitsigira zvemhando yepamusoro. So kurudziro yangu kune uyo ari kuziva kuti ane munhu aakashaya
ndinokumbirisa kuti rambai muchiona chirongwa chino zvichida unogona kusangana nehama yako. Kune uyo ari kudawo kutsvaga hama yake, platform inoi yakasununguka kuti munge muchiishandisa pakutsvaga hama dzenyu. Saka so thank you very much, ndinokutendai. Asi musakanganwe kufollowa YouTube channel yedu, musakanganwe kusubscribe Facebook page yedu, musakanganwe kufollowa ku TikTok tiriko zvakare. So chikumbiro chedu chenge chiri chekuti kana kuchinge kuine masponza anogona kutibatsirawo pachirongwa chatiri kufamba nacho, makasununguka kutibatsira. Chinongotiremera panyaya iyi inyaya yetransport, kunyanya kufamba tichienda kuti chimhanya tichikwira nekudzika. Saka so thank you very much muri Zimbabwe, ndinokutendai. Rambai muchititsigira nekutipa mazano. Tikauya nenyaya, ndimi vanhu wacho, ndimi munotiudza ku comment section kuti nyaya iyi toibatsirana sei tiri pamwe chete. Saka so thank you very much muri Zimbabwe, tinokudai. Rambai muchititsigira mazvita. Mwaza kuti zi ndakatoshamisika acho aine zvibhutsi zvomupabheki kutoziva kuti kwaane chando kwakutondigirawo zvibhutsi izvi zviri mupabheki nemasokisi acho aiwaniswa akwana zvangu nekuti ari kuti ndikapfeka ndiaya akakora kora ega bhutsi dzacho dzadzichakwana. Asi aiwa ndoda kutenda Mwari, azvo hapana chipo zvakutondichisa kuti ndimwari ndezvekumusha kwavo. Saka maitobhuyawo nyaya kutonyatsa kutotaura takatorara usiku hwese dzichitsva nyaya kutorara pase mubhedha iye ari apa, kurara zvokusvika pakubatwa nehope muchitaura nyaya dzekumba kwavo ikoko zvaaita, ndichimuudza ndichifungisisa zvimwe zvaaita kuti mamakani ataure dzimwe nyaya mashenya here. Aiwa chipo achinja nyepera yachinja. Saka namainini hanzi chii? Hanzi wakagara wari kugara seiwo namainini? Aiwa mainini wakarutovarumbidza. Hanzi aiwa mama mukadzi uyu akarohwa nababaka akanaka nemwoyo wakanaka. Kana wanin'ina wake hanzi Irene hanzvadzi dzacho aiwa hanzi kuwirirana, hanzi aiwa kune rugare kune ufaro mumba kweduko, hapana dambudziko. Nekuti dai kwakusinaka dai asina kuti ndakudzokera, angadai angoti mama ndakugara pano, but akatoti ndakudzokera mumba kwedu. Saka kuratidza kuti kumba kwavo kuri kuita uko zviri kumufambira, zviri kufaya. Alright, saka imimi pasarudzo yenyu makati chii? Mimi makati munoda kuti abva agara ikoko zvamuchose here kana kuti anongoita zvaanoda, akauya achida kugara kuno anongouya? Chipo munhu akura kauya asarudziwe zvokuita, anongozvionera ega zvinomuitira kuti anomboti tumadhezi kwamai vake tumadhezi kwababa wake zvichingofamba zvakadaro. Iye ndiye anoziva zvaanoda, asi inini I'm free kuti akangouya kumba kwangu kana akati auda kugara inini nezvaatoveka ndauda kutogara naye everyday. Aiwa musiyei, aiwa musiyei, zvinogona kutanga futi kuti kudaro. Aiwa chimbomusiyai ambogara ikoko. Iye kana achinge ane shungu dzekuti ndafunga kuti ndimbondoona muchembere, anongodini, anongouya. Saka baba wacho mombotaura nawo here? Ndanyaya nawe. Alright. Munhu andototaura naye ndamainini wacho. Yawa ndina hangu nyaya yakungomhoresana, hapana dzimwe nyaya dzatozotara dzinofura. Ndakazonzwawo vanhu vachitaura zvikanzi mai Chipo waifanira kusvika pamba pevanhu vachipopota, hanzi menge zvinge zvatokwidza ipopa. Zvatotanga zvokuti makaona vakangomira vakatarisa kudai vakatoti ndofunga zvatanga, nhasi ndinorohwa pano kana kuti hamiro chiti chaitika. Wakabva wangu ndazenge ndakunzwa tsitsi, murume mukuru wangu ndaipenga zvangu asi ndaivanzwira futi tsitsi. Murume mukuru angomira kudai haana kana kuwedhera ari kutaura. Saka papo ndotongoti iye hasha dzandibata ipapo, asi semunhu unenge uchifunga kwawakabva nemararamiro wakaita nemwana ufunga kuti munhu akatogara zvakare kutofara zvinhu ini ndichitambura kudai ndo zvinhu zvakauya mubrain mangu. Handina hangu mhosva nawo, handina daka nawo, but ndaingoda kungovabatisa chete kuti ndakatambura iwo yazowanda kunoku. Alright, aiwa tinotenda Mwari nekuti zvinhu zvakafamba zvakanaka, uye zvakare hatitarisiri zvinhu zvakadaro kuna Chipo, because Chipo
zvinhu zvenga achiita zvenge zvisiri zvinhu zviri right. Zvasingamboite zveshuwa. Saka izvo zvimuri kuenda kuchechi here manje? Muri kunamatawo here kumana? Kuchechi? Ndagara kuchechi ndoenda asi mwana ndaitonita zvakuenda kuchechi. Ndaitoona ndanda kutotadzira mwana kuti ndaigara ndi everyday nyongonoreva ndoreurura nemagariro mararamiro andinoita. Every time chingo pese pandasvika kutozikanwa kuti vaya vekureurura vatanga. Saka ndasatoendi. Gemenzi rangu izvozvo ndakaribudisa ranga ratoone zvitsvuku zvezvo ratukuruka so that igemenzi ranga rangogara. Asi zvezvi aiwa kuchechi ndokwanda kuda kuenda. Alright. Kuchechi ndakudzokera. Aiwa tinotenda mai Chipo. Saka urongwa hwenyu ndakanzwa baba vachitaura kuti tinogona kutengesa mombe, togona kudii because pane mari yamakataura kuti maizoda kuripwa. Saka wari kuti chii makazombobvunza here kuti urongwa hwahwo hwapapi kana kuti havasati vakuudzai? Manheru mainini wacho vakafona vachiti zvinhu tiri kugadzirisa. Okay. Musache zvenyu mai guru. Ndikati abo isaizve dai vari kugadzirisa. Handiti ka mai vaya munhu akabva kuvanhu kava. Ndakaona hangu madha wacho kuti hawana zvakawanda hawana yepu stereki. Alright. Saka pakauya Chipo apa hapana zvakambotaurawo nemi nyaya idzodzo kana kuti mama sorry ndaita nekusaziva zvinhu zvenge zvakadai. Ataura mama zvamaitaura handizvizivi. Zvamukutaura kuti ndozvandaita ina hapana chandoziva. Kutoradza kuti mwana yanga akatoputirwa. Akagara. Because akutoradza kuti ini zvese zvamukutaura zvikaizvo mama machaya nyaya here chinjaya nyaya yataure dzimwe nyaya. Shuwa imofunga kuti ndingarowe mimi. Mama ndakakutuka ishuwa pakazara vanhu. Zvese zvandamuudza zvese ndakatozoona ndakutomustress ndisiyane nazvo. Tobva tatosiya nyaya dzacho nekuti pandakada kuedza kuzara ndakatoona ndakutokanganisa mwana wangu. Kusiyane nadzo. Alright. Aiwa ndinotenda mai Chipo. Ndenge nchida kuti timbonzwawo zvedu kuti kusaidi kwenyu kwakamira sei. Iye Chipo wacho kwaari kwacho akagara zvakanaka here? Hapana chiri kunetsa here? Saka takutotarisira mukwasha. Aiwa apa neunhu hwaanahwo. Aiwa anowanikwa neatanga. Mukadzi kauya asitoreke kaChipo. Anotowanikwa neatanga. Handiti ka? Aiwa izvozvo aiwa. Kana vanhu paakatosvika vanhu vaitofunga kuti akatoshambidzwa kasara akabvunza nemi ko mwana wechii akaitwa sei? Ndikati ndimwari. Ndozvandakangoudza kuvanhu ndikati ndimwari. Mhinduro yake inozouya usingafungiri. Ichokwadi. Ndozvandakangoudzawo vanhu. Aiwa ndinotenda mai Chipo nekutsanangura kwakanaka. So mashoko amunoda kusiyira nhasi kune mhuri yeZimbabwe vari kukunzwai ndeyekuti chii? Inini ndinongoti ndoda kutenda kune veTichCatch Media vakandibatsira kutsvaga baba womwana wangu. Nemiwo murivo makateerera kana muinewo matambudziko amukusangana nawo, onai vemedia TichCatch vanokubatsirai. Ndakabatsirwa hangu ndoda kutenda. Alright. Tinotenda mhuri yeZimbabwe. Tangoti aiwa regai timbonzwa nhasi kuti kusaidi kwamai Chipo zvakamira sei, wakasara sei. Saka tinotenda Mwari kuti wakasara zvakanaka. Saka so thank you very much nekuramba muchititsigira pazvirongwa zvedu zvatinoita. Mwana ngaaziwe dzinza rake. Vana mama budiraiwo vana vamuinawo pachena muchivaudza kuti baba wako ndiani, baba wako wari kupi. Mwana ngaazive dzinza rake. Ndofunga izvozvo zvatipewo chimwe chidzidzo. Kana inini ndadzidza zvimwe zvinhu kuti dzinza rako rakatokosha ndenge ndisingatozvizivi, ipapapa ndo pandatotangawo kutodzidza kuziva kuti saka kutoziva dzinza rako mwana kwakatokosha, kunogadzirisa zvimwe zvinhu muupenyu hwako. Saka so thank you very much wana mama. Mwana ngaaziwe dzinza rake. Tinokutendai. Ngatisangane zvakare mune zvimwe zvikamu mazvita. Right. Mhuri yeZimbabwe makadiko kumatima nenyika kwese kwamuri zita. Ndinonzi DJT1 atiri pano paTichCatch MTV apo patinobata nyaya dzakasiyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwe chete neakatikomberedza. So ndiri kutora mukana uno nekuramba ndichikutendai pane chirongwa chedu mwana anoda kuziva dzinza rake. Muri kutitsigira zvemhando yepamusoro. So kurudziro yangu kune uyo ari kuziva kuti ane munhu aakashaya, ndinokumbirisa kuti rambai muchiona chirongwa chino, zvichida unogona kusangana nehama yako. Kune uyo ari kudawo kutsvaga hama yake, platform inoi yakasununguka kuti munge muchiishandisa pakutsvaga hama dzenyu. Saka so thank you very much, ndinokutendai. Asi musakanganwe kufollowa YouTube channel yedu
musakangane kusubscribe Facebook page yedu, musakangane kufollowa ku TikTok tiriko zvakare. So chikumbiro chedu chenge chiri chekuti kana kuchinge kuine masponza anogona kutibatsirawo pachirongwa chatiri kufamba nacho, makatsununguka kutibatsira. Chinongotiremera panyaya iyi inyaya yetransport, kunyanya kufamba tichienda kuti chimhanya tichikwira nekudzika. Saka thank you very much muri yeZimbabwe. Ndinokutendai, rambai muchititsigira nekutipa mazano. Tikauya nenyaya, ndimi vanhu wacho, ndimi munotiudza ku comment section kuti nyaya iyi toibatsirana sei tiri pamwe chete. Saka thank you very much muri yeZimbabwe. Tinokudai, rambai muchititsigira, mazvita.